Katsande Iskandiya ndiwo wakudanana nemarutsi angu. Ndakamubuka kare Tinashe Mutarisi uya akamubva auya kwauri. Ah, it's okay my dear. Zviri sei sei? Hanzi mari yese iri kuperera kwauri. Aiwa, it's your time to shine. Kana wanyengwawo nemurume wemunhu zvako ungatadze kutodya mari dzemarombo. Uchenjere kuurayiswa. Moyana akatsvira mota nayo baba wende vhaya ya uchenjere kuchekereswa. Wazvinzwa kaka? Hey, ngwarai ngwarai kana muchidanana nevanhu vane mabhizinesi ehurombwa, musabude mun'anga. Dai watomboenda kun'anga yangu iwewe, ai ndatombokuendesa kuNorton because ah, Moyana akatsvira mota. Asi ha, ndo patinozoona zvedu kuti varume ka, varume hadzina zera navo. Munoona kuipa kwakaita Tinashe Mutarisi, anenge achipfekedza mukadzi wake uyu wemumba uyu toro mugamutiri uya mugamutiri webhibho maziyembe mazigubvuru. Iye Tinashe Mutarisi achida mahura kuona makumbo ayo, makumbo akaka ari kunze, ari kutora sunlight, solar energy, ari kutora solar. Ndo zvinoita varume izvozvo, hamuna zera navo. Uyu ndiye ari kudanana naMutarisi, uyu ndo hure raMutarisi nyowani. Kaka Karen Kasani, idya mari baby ya, but uchenjere kuurayiswa because Moyana akaifira, akaifira mari yependiyo iya ikafirwa naMoyana. Uchenjere kufa e nyika nanangoti muzvizive ka. E kana kuine vamwe vanhu vari kunyeperwa naTinashe Mutarisi kuti chi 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 ndokudai, uyu ndiye ari kunyanyodya mari yakawanda ya. Kana usati waona ndisana kutaura, usati wadya mari yakawanda. Uyu ari kudya mari yakawanda ende ari kuchemedza mai Mutarisi because akatoiswa pa phone screen saver yaMutarisi. Uyu atoripo uyu uyu uyu. Hey! Mai wekani kudzi iwa mai Mutarisi, unototora wakabata murume musvinu. Murume wako ari kutofunga chihure izvozvi kuti ngatingobvei papikicha, ngatingobvei apa ndiende kunohura. He, idzo tsvina dziri mutebvu kunge muchabuda zvidari, kunge muchabuda nyoka. He, wemane tsvina, ndebvu ndebvu dzavo dzinondisemesa. Ya, tangoti tikuudzei zviri kuitika mamani mazuva ano. Kuna Karen, azvinzwa kudzi, kuna kaka, kuna Karen Katsande, ndiye ari kusvirwa nezigora zigombiro rako, zimurume rako rakauraya Moyana izvi. Tsvina dzevanhu, ndikakubuda ini unopa mama inini, ende iwe ndionofa ini ndichisara ndiripo. Ondonchikati kwambotukwa kwenu kuziva kuti ndine chii rubbish.